Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Ichi chirongwa chatinoti hope hope dzinoda dudziro. Kana muine hope dzamunenge marota dzichida dudziro, please feel free kuuya kuinbox kwangu tobva taona kuti mungabatsirikana sei. Regai tibva tapinda muchirongwa chedu. Hello, Mkoma Nashi. How are you? Mondiregerera, Shona yangu haina kunyatso, haisi kunyatsoita mushe. I'm not a Shona person. Ndine hope dzinondinetsa, Mukoma Nashi. Ndinogara muno muSouth Africa. 2 weeks back ndaive kumusha kuZimbabwe. Saka pandakasvika kumusha ndine 2 days, takamuka namai vangu tine hope dzinongofanana. Saka tinongoti nanhasi dziri kutondinetsa kuti hope idzi dzinorevei. Ini ndakarota ndichifamba nemumwe mukadzi. Saka it was like mukadzi wacho ndomuziva, handisi kumuziva, zvasinganyatsooneka zvakanaka-naka. But mukadzi uya abva atopinda, akati, "Handimirire, ndoda kupinda mutoilet." Then akatora nguva refu. Paakabuda anga akutooneka kuti aneta neta. Ndikati, "Ko chii?" Zvikanzi, "Pandapinda mutoilet uya, pandapedza ndichida kubuda, ndabva ndaona nyoka yakamisa musoro. Saka ndairwisana nenyoka uya kuti ndibude, but nyoka iyi yakazopinda muroom mako," achireva muroom mangu kwandinoshanda. Ndikati, "Ah, saka inini handichazonopinda muroom imomo, kuzi kana mune nyoka ndorara sei? Ichandiruma. Ndichaudza murungu audze vaya vanoona nezvenyoka vaitsvage vaitore." Ndabva ndapepuka zvakadaro and hope idzi dzikandinetsa. And that same morning mama akamuka achindiudza kuti, "Ah, ndine hope dzimwe dzandarota. Ndarota ndichifamba nemumwe mukadzi, but iye mukadzi iyeye anozikanwa, it's our neighbor kumusha ikoko." Hanzi, "Pandada kupinda musango ndichiti ndirase mvura, mukadzi uyu akafamba mbichana akandonimirira kumberi. Pandabuda musango paya, ndabva ndasangana nenyoka muroad, yabva yatomisa musoro. Saka ndikati, ndofura sei nyoka iyi yatosimudza musoro kudai? Ichandiruma." Hanzi, "All of a sudden ndikanzwa muvanhu vachitaura kumashure kwangu. Ndikacheuka kuti vanhu ava pamwe vakandibatsira nenyoka iyi yasimudza musoro kudai. Pandakacheuka vanhu vaya, ndaakucheuka back paanga pane nyoka, ndabva ndaona nyoka isisipo. Saka tokumbira mundibatsire nehope idzi dziri kundinetsa every now and then, kuti chii chiri kumboitika, dzinorevei?" Vedare, ndo voice note randatumidzirwa navanzvadzi vedu, ndikabva ndaforwardira kuna mukoma vanodudzira hope. Regai tibva tanzwa vachitipa dudziro. Makadii zvenyu? Ndinotenda nehope dzenyu. Manzwisisiro andiri kuita pahope dzenyu, sematauriro amaita kuti makarota nyoka, uye marota zvakare, makarota nyoka zvakare ichinzi yapinda muofisi menyu kunova kwamunoshandira. Ende hope dzenyu muri kutaura zvakare muchiti amai venyu vakarota hope dzakafanana, asi vakazorota ari muneighbour wenyu, mukadzi wepanext, ndiye anovanga namai venyu. Pano pamunoti vakatsauka, vakazowana paane nyoka, nyoka ikadisappear. Manzwisisiro andiri kuita, kana muchirota nyoka kudai, it's a warning yezvakaipa zvinogona zvichida kuitika mukati meupenyu hwenyu. Nyoka haina kumbobvira yambonaka. Nyoka haina kumbobvira yambonaka. Nyoka inotori sign yesomething big, something wrong chinogona chida kuitika mukati meupenyu hwenyu. Saka zvoda kuti mungoshinga, kana kuri kunamata, mukundiswe pane zvinhu zvese zvamunenge muchida kusangana nazvo. Zvakafanana nekupinda kwayaita muroom yamunoshandira yepabasa. Kana musingakanganisi, matozoti moda kunoripota kune murungu kuti makapinda nyoka so that they may kill it, but haingosiri nyoka zvayo, ordinary nyoka. Inotori miedzo yamunenge muchiratidzwa kuti. zvichaitika kune zvinhu zvinenge ida kuitika mukati mewo kungava kubasa kwacho kungava kumba kungava anywhere pane zvinhu zvinenge zvichida kuitika but mukatoona muchirota kudai munenge matowana kukunda munenge matowana kundiso nekuti mukaona muchirota zvinhu zvisati zvaitika uye zvinhu mukaona zvichirotwa nevaviri kana vatatu zvinhu zvimwe chete kureva kuti zvinhu zvacho ndezvechokwadi ende chimwe chamunenge mofanira futi kungwarira e, pamusoro peamai vamanga muchitaura kuti vari kuwanika vachibuda pamusoro pehope uye pamwe me musina kana ukama navo or mukava mune ukama navo asi vari kuwanikwa vachibuda muhope so zvamunofanira kuziva ndezvokuti kana ukaona uchirota uine umwe munhu and then zvaunenge warota zvodisappear zvakafanira kudisappear kwaita nyoka inyaya yekuti hamuna kunge mazoziva uri kuti amai havana kunge vazoziva vangafanira kunamata and then varote zvakare kuti vazive kuti munhu wavakanga vanaye ndiye ari kukonzeresa izvi here kana kuti zvazofamba sei because muri kufanira kuti mukunde pamwe munotori nechipo chekurota chaiko because zvinhu zvamunorota mostly pamwe zvinogona kutoitika imi muchingofungidzira kuti kurota because kurota kuti umwe anorota hope dzake umwe anorota hope dzake nekudivi but muchirota zvinhu zvimwe chete which means zvinhu zvamuri kurota zvinhu zvimwe chete uye zvinhu zviri kuitika uye zvinhu zviri kuda kuitika saka ngwarirai kuti muve serious nekunamata pamusoro paizvozvo kuti mukunde because ukaona uchirota chinhu chakaita senyoka nyoka haina kumbobvira yanaka nyoka is not even good saka tinongonamata kuti dai mawanika muchiona rubatsiro rwokuti mukurumidze kubatsirika but tinotenda kuti mawanika muchirota zvinhu zvakadai muchizviziva before zvisati zvaitika saka ipapo ndo patinotenda kuti mawanika muchitokundiswa pane zvinhu zvakaita saizvozvo ende ukaona uchinyanya futi kurota uchifamba uri musango saizvozvo kuti nyoka inozokaruka yakumisira musoro pakati pedu pesango munofanira kunge muchiramba muchishingirira kuti munamate murambe muchirota kuti muzive kuti zvagumirepi hope idzodzo hadzifaniri kugumira pakungorota moti nyoka yadisappear because munofanira kuziva kuti zviri kubva kupi zvichienda kupi dai zvaibvira maitotaura zvakare namai venyu because zvinhu zvamuri kurota this is not just a ordinary dream because muri kurota zvinhu zvakafanana hazvisi zvinhu zvenyambo kana kuti zvinhu zvisiri kuitika those things zvinhu zviri kutoitika zvinhu zviri kutoitika either nemiwo kubasa kwenyu be careful munofanira kungongwarira pane everything zvamunenge muchiita there might be miedzo inogona kuuya pabasa renyu there might be miedzo inogona kuuya kusanganidzana even namai venyu asi nekuda kwokuti mazvirota zvinhu izvi zvinenge zvisisina simba munenge matozvikunda munenge matokunda zvinhu mukaona muchiwanika muchirota zvinhu umwe achirota ari kwaanenge ari umwe achirota ari kwaanenge ari saka tinotenda kuti muchawanika muchibatsirika pamusoro pezvishoma zvatabatsirana nazvo asi zvikuru pane zvese ndezvekuti munamate kuti mukwanise kuratidzwa kuti hope idzi dziri kuenda kupi uye dzichibva nekupi maita basa tinotenda vadiwa vateereri awa ndo mamessages andanga ndakakubatirai ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.